pane mashoko atinoona kuti aiwa hopo chikono anouya achifaya Nelson Chamisa noda kwechitiko chatoona kuti Nelson Chamisa pane epost yaanoita yaona kuti aiwa hopo chikono abva avhunduka agumbuka noda kwekuti vana hopo chikono vaifunga kuti Nelson Chamisa achastaja maprotest, but on the other hand zvaivawo nemaconsequences zvekuti macitizens aikwanisa kuzohamiwa noda kwekuti anoziva the regime yari kudhila nayo. Sana pinda mashoko anotaurwa panapa noti subscribe like kuti on the bell icon. Now inotangira pa kuti Nelson Chamisa there is a cup yaanoposta yakanzi God is in it. Panapa upo chikono anouya achiposta mashoko achiti these people were arrested. Anoposta picture yevanhu kugoko vakaarestiwa vachistaja maprotest onyora achiti these people were arrested and jailed for supporting Nelson Chamisa, and then he comes and posts a cup and bootlickers retweet that nonsense. He has not said a word about these villagers from Gokwe. You are not yet ready for change. I feel pity for these poor villagers. They acted in good faith. Our struggles are different. Tukona pana popo chikona ari kuchifaya Nelson Chamisa chete why is it you are posting a cup instead you totaura mamwe mashoko anoita kuti these guys vakarestiwa vabude musungwa. But ona kuti yes it can be debated kuti why is it Nelson Chamisa akaremaina silence achiachudza macitizens ake achiti no don't mind, just be patient, God is in it. Mchaona change ichipinda munyika yeZimbabwe. Tuna panapa upo chikona overreactor uyataura mashoko kuti aiwa Nelson Chamisa move rakaita rekuposta just a cup arisiriro aifana kuaddressa that issue. Tibotuze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pe this tragic situation yatinoona kuti aiwa yanetsa pa X space noda kuti vakomana vakukanizana mashoko. Pina comment section medu mbududza mafungiro enyu. Musanga no subscribe like, on the bell icon.